kule di munonati maisiro amunoitaka munoita vamwe achatosiyana neamutandisa panapa nekuti hanimugona njero nefoni yangu kumba ndatosiya ndoda kuiswa ndakatonyaradzira kudaiso kuti zvinake kozi ndikataurisa izonaki unoiswa stera singanaki ukataura ipapo ndoda kuti tinyatsokutoitwa zvakanaka munyatsokundiisa nokuti pandichasvika kubaso aiwa vachanyatsondiona kuti munhu akaiswa stera yakanaka kamuisiro kamuchaita kamakaita paipaka aiwa kakakonzeresa aiwa kakakonzeresa ndakati ndichifamba so aiwa ndanyatsokunzwa nevanhu kuti aiwa apa wakaisiwa chimwe chotoona saisika zvakanaka ndokwa ndichitobaya tsono lesoka iwe uda kuramba uchifanisa musoro wobayiwa scalp yako anditya wakuti ye kule dhipa kuisa paipe vanenge vachibayisa asi zvese zvoda kuti unge wakadzikamira sezvo uchiibayiwa aiwa taura zvinhu andingona ipapa ndatosiya zvese ndikandoda unoisiwa ndakagara kuti inyatsonaka chaizvo aiwa inonyatsonaka inofanira kunyatsonaka chaizvo kana ndakanyararira kudaiso saka iwe waiwa tizochinja steo kule di steo yamakanisa nchatodi saimwe yanchada ndosaka ndati iko zvinozvika saru dzakashotwivhika ukanoitirana newe pabhozi wiswe yaunoda tamino yekutonhora inoda tumashotwivi to vanhu vane problem vachitika vadzati kule di vanouya kuzokuisai vati kule di havauyi havasi vauya zvino chero uri kwagutu kwamutoko kwamupandawana go kweZitaira football club kule di kungovafonera panhare kumbozha gwava vanouya kuzokuisa ikoko ndaitombofunduka kamadhezi pandakatanga kuti ndisike mukadzi chiri pasi ndakatozona taiwa mukadzi ngaiswe mukadzi ngaiswe vanoisa Mastaira usazondishinyiseka kuti ndirwadziwe nekuiswa zvirikuradzerizva ndaiti but hazvisi munoisa zviri jento iwe chisarudza Staira yoda kuiswa yako yawakaiswa kare yaichanaki ndakuda kauika shotwiva kaka kanonzikachira kasupamaya apa ndipawakaiswa futi kudai apa ndakaiswa asi ichanaki yagarisa yakushatai aiwa isanyuwani itai kule dimi semwana hanyatsoisai kuti zvinyatsonaka chaizvo kozi ndokuzivai aiwa muri legend pakuisa aiwa ndanyatsoita maisiro angu chaiwo aiwa makuru wanchaizvo zvekuti handikuona kuti panapa tikaipa soka pana kufamba so nyatsooneka kuti aiwa smart handikuona panzitomboshetesa musoro muchisa chinyatsonaka zvakanaka kuchipa nguva yako